Worara ako wakadhakwa. Wobva wapeputswa nefoni iri kuringa. Iri foni ko iri kubva kumudiwa wako. Achikuudza kuti it's over. Waida kudibaya nebanga madeko. Jesu! Unodongorera panzo. Waona kapo yepa next door iri kuvava iri pamba penyu. Murume wacho achita kuti ngabuda atichaurire kuti zvikwambo zvacho zvakataura kuti tinazvo tinozvichengetera pai. Ukuombuya yepa next door yakabva kufirwa nemwana mwedzi wapfuura. Inenge iripo pamba ichichema chita kuti shua shua here kundiudza kuti ndini ndakadyika vana vangu shua here. Hanzvadzi yako inenge ichitokukumbirira regerero kuna mbuya vaya kuti chimuregerirai. Madeko acho unenge akaudza kuti futseke chibva pano enda kumurume. Rungoita basa rekuzvara uri pano pamba. Facha mbuya yepa raini rekuseru. Ichiti ina hangu akandiudza kuti ndinoroya. Toda kungonzwa hangu kuti ndinomuroyerei uye akandiona ndichiroya kupi hangu. Uchinzwa nokupa rumu pako. Paunodongorera wanai hama dzanga dzakashanya dzadziri kumba kwenyu. Dzawakatuka madeko uchiti futi makavinga kuzopedza chikafu pano dzinenge dzakuoneka kuti takuenda. Uchiri ipapo mudhara wako ubva kudhonza kuti buda panze. Ndoda kuti unditaurire kuti maninga angu awaita akasvava. Awaita akaita kunge mabhatiri remote wakamaona kupi. Mai vako obva vakusvikira nezigwati. Obva vati kubva nhasa uchadyi sadza rangu pano. Wakanditi ndiri muroi saka ungadyi sadza remuroi. Ipapo mamai emusika obva asvika. Achiti isusu chatangovenga istoku yedu yaakatora nezuro akadhakwa achiti anosenza kukanzuro. Mai vepagedhe reblack obva vasvika. Vachiti ngaabude. Ndoda kuti atenge iPhone latest yangu yaakapwanya. Obva aendesa mwana wangu uyu kuchipatara waakaputsa musoro. Ukuwo mai vanonzi mai Juju vanenge varipo vakabata shaya. Vachiti madeko ndakarara ndichirohwa nababa Juju mushure mekunge auya achishedzera pagedhe kuti ndine chikomba chinonzi Rasta. Chinouya kana baba Junior vari kusouth. Mai Junior vanobva vajoin waona mbuya Madhuwe. Mbuya Madhuwe vachishedzera kuti ngaabuda andiudze kuti akarara neni kupi ini chemberei nezera nambuya vake. Apa vanonzi mai Kuku vane vaita kupindira mumba. Vachiti nhasi uchandiudza kuti maARV wakati ndinonwa tinonwa tese here. Kusaidhi rekugedhe kune kwakagara mudhara ane mwana wake. Wawakaudza kuti mwana wenyu ngauye nemaCV ndimupinze basa kuReserve Bank. Mudhara Mandebvu obva asvika achivava. Achipopotera yake yawakamuudza yekuti futi mwana Rust Born haisi yako ndeyechikomba. Ukuwo mai vepaimba yeGreen vanenge vakakumirira nevakwasha vavo. Kuti uvaratidze kuti ndeupi chaiwo wakati ndiwo vari kurara naye. Ukuwo vakomana vese vemuarea vanenge vachitoronga vari kwavari. Kuti todiko nemunhu uyaya akafamba achituka vabereki vedu door to door nezuro akadhakwa. Plus isusu akatiudza kuti tiri marombe tiri mbavha dzehuku.